Kristu moto wouchene motume moto yoruro Dora chipo chabateka motume moto yoruro Welcome viewers and listeners, we are live at the final resting place of Mr. Mutangadura, live on Sly Media TV. So we are waiting the hearse that is carrying the body of the late businessman Mr. Joseph Mutangadura. So, we're also waiting some dignitaries that are about to arrive so that the proceeding can start. Right in your picture, you can see there is the priest who is actually awaiting for other dignitaries to arrive so that we can start. Kuna kwandakatarisa kuno ukuku ndo kwandiri kutaura nezvako kuno ukuku kuti motibatsirawo nekusumuka uku simuka henyu zvigaro zvino vanhu vachasvogara warirai tinozosimudza isati
God. Pamusoroi tichakumbira vasiri veukama, vasiri hama dzepedyo vari pamachairs apa, kuti taizokukumbirai kuti musha mukuru, taikukumbirai kuti musuduruko ipapapa. Tine vabva kumusha kuwedza vauya nanamambo varipo vanofanirwa kuwana pekugara. Taizokukumbirai. Thank you very much nokupindura kwakachenjera kwakadaro. Madzishe nababa vezvomweya vari kunzwa muchipindura kudaro. Ndizvo naika kukudzana kunenge kwakanaka nokuremekedzana. Saka taikumbira vasiri hama dzepedyo vari pamachairs apa. Naika tisumuke. Tisire hama dzepedyo. Handina kukukumbirai kuti mutaure, ndangokumbira ava kuti vangosumuka vasire varidzi vemunhu. No, that's okay. Yes. Power, come on, raita se power. Raita se. Rapera Petro.
ndaona kuti ivhu rokupfudzira rato tabvisa matens ndaida kusiva kuti rimabuckets ese mabuckets saka tinomirira baba ngatisana matoiteseka 1 here nokuti pano munhu uzosafutsira tichaita after vadzikisa vadzikisa vafutsira vatesa zvamunoona zviri comfortable nokuti hatidi kudzidzisana baba vari experience zvamuri kutanga imwe no it's fine mem jenata redu amezara right here right kama kesarki abna tukumira pasini wakama page kuti vabva hapana chatakuwa what? Tinotenda taikumbira ava vasiri maphotographers vari papapa taikumbira pana pakakomana vasiri maphotographers tese ngatisudurukei apa ngatisudurukei. We are blocking the official photographers that have been hired by the family. Ngatisudurukei ndizvo naika. Kana taburitsa mutumbi wedu kumuhesa wakufamba kuenda panzvimbo yayo, with due respect ndaikukumbira ivo varume vakapfeka nguwani dzavo kuti vabvise nguwani dzavo, not kurespekta ini asi kuremekedza hama yedu watisiya. Ndaikumbira veukama hama dzepedyo kuti muende pamachairs ari papapa, the immediate close family ndovoya pamachairs ari papapaya. Ende tose patigere ipapo ndaikumbira kuti kana procession yakutanga tisawane anosumuka, tirambe tigere patigere ipapo. Kana veukama vanofanira kunge vapano, vana vapano motitaurira, ndo invita baba kuti vauye vatungamire mutumbi wedu paunenge uchiburitswa. Ndamire vanofanira kundipa instruction yekuti vose vanofanira kunge vapano here, so that tinoburitsa hama yedu kubva yes vachienda panzvimbo yavo. Ndiani angandibetsere kundidzidzisa kuti voukama vanga vari kumashure vese vasvika here? Vasvika. Alright. Taikumbira vanga vachitiimbira vaya kana kuti instrumental. Ngwashomani. Ngaapiswe mkwasha. Brother vaya no vaya vakatuambira kuti vanoboti vaya vasvika vaya vakuru vacho kuti vasvika amai vemunhu vamwe vacho vasvika kuratidza muchembere maningi but havangaiti nomubetsero mberi kwenyu wekuwada muya. Where are the others? They're coming. Promotional. Right. These are your chairs. Right. Except the first one, chat. Okay.
Vana vamwe chigara kumbira na vana chigara ipapo ana sawira sirai vana macheyazi wa sawira yesawira mabusiness uyu pato mwana kayo yes usida kusira vana ipapo hapana pati kusira. Should sit with someone. This is already. No, that's okay. Yeah, what's the next? Maybe let's just put, yeah, let's just move this a bit. What you can do that. Yeah. Thank you very much for briefing. So please you have the expert. Elliot, I think you can see that. Ma'am, the Elliot at Gareba. Nanda target. Sorry. The Elliot. Don't man. Tracer. What is that? So it's kind of Very fair. Right. That's what no, English can stay here. Wataura somebody. Ya izvonezvi varoora vavhara bhodhi hanzi haibudi. Vane mari dzavanenge vakatarisira kuti dzibude kuti zvinoitwa pachishona. Saka ndo zvatimisa mukona kusaidi kwepicture yedu.
kuti pane jira raiswa. Saka ndozviri kuitika muRezimbabwe. Vanhu vachitariswa vazhinji vacho vasvika, asi zvino zvitamirira chikaranga chehora nemasaura vanenge vachida kuti vapiwe mari dzavo. Saka ndozvatamirira, kana zvapera izvozvo ripoti inochibuda. Rambai muinesu muRezimbabwe pano paSly Media. Tinotendai nesapoti tichiti kumhuri yarasikirwa. Vana vacho vari kusaidi uko, vari kwavo. Vana vacho vasvika kwaona pave nezvikwata zviviri. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Pamsoroi. Taikumbira vari papa taitsagara pasi mutumbi wedu wakubuda. Taikumbira vechechi yeRoma vari ngoma tiridzirewo mutumbi wedu uchiuya. Lucky. Thank you. Sorry. Network. Mteja unaichingina pa masire kwenye. Mimi neka mbele. Ndio kisara wewe. Cara, ele passa por minha conta. Mweya wa Kristo diza iwa mumi wake ndipo dideta Kristo muviri wangu mu itirero para Kristo utande zatiza Parao, Kuloina, Kudivina, Nai, Isukize, Mada,
Yeah. My guy, side. One, two. 1, 2, 1, 2, yes. Vanguva ino kuna fadha vedu kuti vachitipedzesera basa redu. Musara baba naramanamana naramuya mutrene. Mwari vetarisiro dzavanyu navavelemi nguva dzose. Tine simba ra Yesu Kristo tinouya kuzoviga hama yedu iyi uye tichisusikidza kudenga kuna Mwari. Tatinamate kuna Mwari baba vedu vanopa upenyu kuzvinhu zvose kuti vagosomudzawo hama yedu iyi panomutswa vatsvene navasande ose. Dai Mwari vakamutongawo netsitsi vagomuregererawo matadzo ake ose. Dai Yesu mufudzi vakanaka vakatungamirira Abona mune makatenga ni. Kufamba seo kumane. Memuri wako chipimo wazi kufamba seo. Ah. Namba service system teka. Kufamba zvakanaka. Ndani mazvika baba manyowani. One, two. yamakatsitsira vanosvarwa patsvene vanosvarwa patsva nemvura namweya mutsvene. Amen. Mambo ngaarumbidzwe. Mwari mambo isve vedenga napasi. Iyi ndiyo imba yomwana wenyu Joseph Mutangadura yotomuratsika. Vangeri venyu ngavaichengete, vavengi varege kusvika padyo nayo. Muzita raBaba neramwanakomana neramweya mutsvene. Vana. Yes. Ndinomwaya imba ine mvura inoyera kuti iropafadzwe naMwari. Muzita raBaba neramwanakomana neramweya mutsvene. Pinda mumba mako umo usorore murugare kudzamara umutswe na Kristo musi unomudzwa vanhu vose muvafi. Pinda mumba mako uzorore. Pinamba mako uzorore, yamara muzuno mutwa. Ale muzuno mutwa na Kristo. Zorore mutwa. Zorore na Kristo.
Mumama ko uzoro musuno mutswavan murugare musuno na Kristo uzore murugare zorore nari mambo isaye Ore murugare, unsore mugare nazi mambo mukaye ukazi. Ore murugare, angasarangwa ndianigo. Nalizo mumamako uzorore, tama musuno mutwavan muruga musuno na Kristo uzorore murugare uzorore na Kristo mumamako uzorore tama musuno mutwavan Musawanu na Kristo uzorore murugare uzorore na Kristo. Kumbira vana uyai mutore ivu muchikanda muguva vana uyai mutore ivu muchikanda mubwiro ichimbirwa vekereke Yauga munuri uruva uri uruva yauga iwe uri uru yauga munuri uruva uri uruva adizo Euga iwe uri uru waka uya uzina chino uri uruva Euga iwe uri uru unotokera uzina chino uri uruva Euga iwe uri uru uri wamari uri mupenyo uri uruva yauga iwe uri uru uri omari uchinge wafa uri uruva yauga iwe uri uru iye wagari wakakumba uri uruva yauga iwe uri uru nevuiro rauchatokera uri uruva yauga iwe uri uru yatomuponesi achauya iri uruva yauga iwe uri uru usakubanisa wakafa uri uruva yauga iwe uru yauga muni uri uruva uri uruva yauga iwe uri uru yauga muni uri uru uri uruva yauga iwe uri uru Satani uri uruva yauga iwe uri uru yauga mono uri uruva uri uruva yauga iwe uri uru uri wamari uri mupenyo uri uruva yauga iwe uri uru uri wamari uchinge wafa uri uruva yauga iwe uri uru uchatomwa na mama zako uri uruva
yeuka iwe uri agane akaipa uri uruva yeuka iwe uri akanaka uchatuswa nawo uri uruva yeuka iwe uri akaipa uchatomwa nawo uri uruva yeuka iwe uri ndomuponesi achauya uri uruva yeuka iwe uzopanzira yedenga uri uruva yeuka iwe uri takupfuurira mberi tichiimba iko zvino takubvisa the lowering machine nemacarpets so that vanoita basa rokuvhara mutumbi wehama yedu vaenderere mberi vachiita basa iroro. Izvo ngatipfuurire mberi nokuimba. Tinotenda. Kanando imba ndidaire kanando ndidaire Pamsoro tisati taenda kure tichapfuurira mberi nekuimba. Pakati pedu tina Chief Ruzane sabva kuwedza vane mukana wavo wekutaura vari kuno kumakuva. Saka ndaikumbira kuti panosimuka Chief tove tinopa attention yakakwana nekuvagamuchira netsika inokodzera kusvika vachipedza kutaura. Ndaikumbira kuti taikumbira kuti panguva ino ndaikumbira kune vari kutaura kuseri, ndaikumbirawo vari kutaura pane vakuzotaura tivape mukana wavo panguva ino. Regai nditore mukana uno kuti netsika yekuzvininipisa Chief Ruzane vauye kuno. Mambo, uyai mutaure nesu vana venyu, inguva yenyu yatakataka kuchengeterai. Yeah, I think after this and then they will do the vote of thanks, then we should be good. Pamusoro master of ceremony mufundisi ndaikumbirawo kavanhu timbogara pasi, ndaikumbira tese timbogara pasi.
but vamwe vanenge vagara vari pamakuwa ndokumbira musumuke mubve ipapo. Vai pamakuwa hapagarwi. Aipa pachigarirwa magarira bhokisi rapinda uko. Ibvai ipapo pamakuwa. Ibvai zveni pamakuwa. Ibvai pamakuwa hapagarwi. Shamwari wemedia wokoyo pawakagukira. Pamusoro mufundisi. Mufundisi wedu ari pano munyarikani Peter Paul, honorable MP, pamusoro vechechi vari pano, muri yekwaMutangadura ndisingakusiyei, ndimi muri pano maita kuti tisvike pano. Ini ndoda kupawo kurwadziwa kwangu pamurume akararapa anonzi Joseph. Handidi kuti nditaure zvakawanda. Dai dziri ngano, dai ndakasika kuya, ndikadai ndataura akanhoroondo kedu. Asi ndinongotaura mbichana. VaJoseph Mutangadura vakararapa. Munhu anozivikanwa nebhisimisi ramakumuziva naro nhasi. Asi matangira ake akatanga sekutamba. Ndaona vana baba ungaine zvituru zviri vanga vakagara nechoko. Ndo matangira akaita mukomana. Vachiveza masituru kwete kuveza mibhedha ba. Tumasituru vakasimuka vakanopinda munana Harare, munana Glenview, Budiriro. Hapana pavakanga vasiri vaMutangadura. Media uko ipapa. Hapana pavakanga vasiri. Taiti tikasangana totaura kamwe kanyaya kedu kuti nhai shamwari uchiri kuziva here vana baba vedu kuti vakambofurirana. Zvikanzi mondizopaipai. Ndikati unoziva here kuti baba ako vakafurira babangu kuti nditsvakirewo mukadzi mudiki. Kune vanoziva kuti pana henzi maruva ndizvozvo munoziva. Taiti tikasangana tinotaura nyaya idzodzo. Asi manje hapa ndofunga pane 3 months or so vakandifonera ini ndandiri kubva kunogadza chief Chinamhora. Zvikanzi mambo zvamati mapfuura ndiri paOK Mart. Pana Chiremba Road apo vandaendapo. Zvikanzi imimi moyo handimbokupei chinhu. Muchanopiwa full chicken yenyu makupfuura mbuya oi $10. Asi paiti mbuya ipapo kuti kwakanga kuri kukudzana. Isusu takaroora kwaMutangadura. Vanonzi maiwadza, vanowaziva maiwadza vakaroorwa nemwana wemukoma wangu ini. Saka ini ndiri pano nditori mukuwasha pano. Asi nenyaya yekuti takakura, ivo vari vakuru kwatiri. Isu ndovanga takata kuvavarira vana George, ndo vataitamba navo, ndo vanga vari vava vechidiki. Saka ndoda kutendai hama dzangu. Dai anga ari mafungira angu panapo. Mapepa aya akamboiswa pasaidi. Anonzi ekubvisa mutemo wedeath sentence. Ndaifunga kuti dai ambokandwa uko. Ambokandwa vanhu ava. Vanhu ava dai vanotobatwa kainda uya pano ndiri muridzi wevhiri. Mapinda mukoma nawo. Vanotofanira kubatwa ende vachabatwa. Vanofanira kuurayiwawo sekuuraya kwavanoita vanhu. Murume ararapa anonzi Joseph Mutangadura. Tiri kumusha rekuti Mutangadura hatinyanyo ritaure, tinoti kwaKondo. KwaKondo uko vanzi mombe dzaenda nekujinga kwaKondo. Ndaifunga kuti varume ava vakaita basa iri pamunhu anga achibatsira nyika.
Hapana mba programs atatichita even kuwedzana na honorable MP vana Tinmark vamutangadura vaisvikako ende vachiisa ruoko rwavo kuti handina kuzoona vachiyangwa panapa. Handizivi kana vakambouya. Munhu wataifamba naye aiuya kwedu ende parufu rwamaiwadza vachiyangwa vakanga varipo. Asi varume ava vaita basa ava inini samambo ndiri kuvapikira. Ndinovapikira kuti vanofanira kuenda muvhu semaendesero avaita munhu asina mhosva. Isu hatirwisi munhu asi anorwiswa nei? Nevhu. Ivhu radeura ndo richamurwisa, ndo ravacharwiswa naro vanhu vakaita zvisakaonekwa. Munotukutira mumba memunhu mongouraya munhu motoenda. Aiwa. Tsika iyoyo ngaipere, ngaipere, ngaipere. Ndoda kukumbirai zvangu mese muri pano kusvika vanhu vedu vabatwa. Hapana ane mhosva izvozvi mumhuri dzedu. Watingape mhosva hapana, semashoko amambodzwa achitaura. Mhosva tichaibata yevakomana ava, ndo vatichabata. Akaita zvake kana tinaye anongobuda. Isu tinorwadziwa nemurume uyu nekuti murume uyu anga asina pasingasviki sekutaura kwandaita. Chero ruoko ikoko kwandiri kutaura kuti takasangana zvikanzi moyo mukazowana mukana munouya kufamu sezvo maane prazi ndikusimudzeiwo ndikupei zviwa izviri musumukewo. Munhu anga aine rudo. Hakuna munhu mazuwano anobuditsa $10 yake kana ungobuditsa chinhu kuti asi munhu ane rudo akasikwa achipa, akasikwa achipa njere nezivo, akasikwa achitaura chokwadi ndiye murume afapa. Mufundisi, ndisingakupedzerei nguva yenyu, inini ndoda kutenda nebasa ramaita mufundisi. Rambai makabata mhuri, pindai mhuri dzekwaMutangadura. Murambe makadzibata, vazukuru vakuasha, vanatezvara vese vave pamwe chete kusvika basa redu rakaitwa pano rawanikwa. Ndoda kukutendai. Master of Ceremony. Maita mambo tinotenda. Pari zvino takuda kuti tichiwana nguva yekuti tifutsire kune vanofutsira vouya tobatsirana basa roendera mberi rechikamu ichochi chitoza kutotira nhasi rapera tauya tikaviga munhu. Amen. Munhu anochengetwa panzvimbo yokurindira. Kunoku kune nyaya kunoku vazukuru vachingoenda vakadaro kuno vanhu vanoda kusunungurwa kuno kuti basa rifambe. Homwe ngadzisunungurwe uyaiwe vakangotsikitsira so zvinosiririsa zvinomukasiririsa munhu anokutyai. Tiri pamwe chirega tingobatanidza basa richifamba. Vanofanirwa kushonongora vachiuya. Toda kunzwa vote of thanks kubva kuna Secretary Nathan. Mazviita pamusoro rwemunun'una wangu ndope rwakakuperera, asi huchipera kudaro unofanirawo kupa kutenda kune vanhu vakatibatsira. Kutenda kwangu kunotanga kuenda kune vanhu vechechi neleadership yechechi nesapoti hombe chaizvo yematipa kugira musi wakashayika munun'una wangu. Vechipiri
Ndoda kutenda vehurumende neparty officials for messages of encouragement and keeping us looking forward for a better result. Kune vavakidzani vedu ndinotenda zvikuru nenguva yamanga tiine muchitibatsira nesend off yemaita kumunin'ina wangu. Kumhuri kwaMutangadura ndinokumbira tirambe takadaro takabatana. Varoora, vakwasha nebasa rese remakabata. Mukwasha mutoro nachipuma murambe makadaro ndimakafana abata chimuti vamwe venyu vasati vasvika. Tinokutendai zvikuru. My last important message ndekumhuri kwaMutangadura, ngatirambe takabatana kuti tirambe tichirumbidza Joseph ndinotenda. Mazvita ndokuka tese tatenda ngatigashire kutenda pese pauri nekwawabva. Tinokukoshesai.